Aiwa nhasi ndauya kuna nababa. Vaya vana baba vane problem yongoti kungopinda muna mai kudai 2 minutes vatopedza 3 minutes wangodzigwa kudai semunhu wato pasina. Kuna vamwe zvakarezve vanoita zvokuti kuti simbi itomira chaiko itosimba chaiko pane patoita zvokumanikidzira kana zvokutoti zvongotiwo tingozviitawo zvipere. Zviri kukonzeresa kuti vana mai vabude maidai. Amukona. Saka nhasi tauya kuti tibatsirane problem iyo itese nokamuka. Chigai ichocho tichikamure. Vanhu vakawanda vanotambudzika nechigai ichocho. Pasina anokwanisa kuvabetsera, pasina anokwanisa kuvaudzirawo zano. Pozi pane pasina munhu angoti kahwani kakungononaiso watopedza hapana. Vamwe vari kurwa mari nanasiso. Kuti wangoenda nanasiso wangobakwa bata 2 minutes watopedza hapana. Saka nhasi tavuya kuti tidzidzisane, tibatsirane nemakwenzi nemiti. Handiti topota tichi pakirawo panoshanda zvinhu zvakawanda. Kuna vamwe nezvirwere zvinokonzeresa kuti nhengo isamira zvakanaka. Handiti kune zvirwere zvinoita diabetes, high blood pressure kana kuti heart diseases. Handiti zvirwere izvozvo zvirwere futi zvinotopa dambudziko rokuti nhengo isamira zvakanaka. Why? Moyo ndio unopompa ropa. Handiti moyo ndio unopompa ropa roenda uku noroenda ku paipa paunoona uchinzi nhengo yamira yaita kunge yani mabhonzo yamira yatinganganga yani tsinga yaita sei paipa. Handiti iropa rinenge chipombwa richienda kuya. Saka the time yekuti une diabetes handiti kana kuti une high blood pressure ropa rinenge rakumanikidzira kuita sei kuti rinopompa uku handiti. Saka hati yedu moyo unenge wakupinda busy. Handiti ndosaka paunoona kuti nhengo haichamiri zvakanaka, vamwe takungogarawo pane pasina zvekuita. That's why uchiona uchinzi mapiritsi aya ekumisa sikarudzi yedu paipa asingakurudzirwi kumwiwa nevanhu vanenge vane maproblem ayo. Because zvinokukonzeresa futi kuti ufe. Because uri kufosa hati yako kuita overwork. Uri kumanikidzira moyo kuti uite basa rakawandisa rausingafange uchiita. Muribata nyaya dzacho. Saka mapiritsi aya haatokurudzirwi. Because mapiritsi aya anoita ropa ripombe fast kuti nhengo inoita yotaura futi time yakamira. Because chero usingachaishandisika mapiritsi anoshanda netime. Handiti that's why tichikurudzira isusu miti yedu chevanhu yatozova zvati uchizoshandisa futi negeji uchiziva futi kuti hauna maproblem here emoyo nemaproblem akasiyana. Handiti anodiwa nokupomba kweropa. The time yaunoita mufungo webonde handitika pane chemical inonzi dopamine inodiwa the time yaunofunga mufungo webonde. Paunotanga kufunga zvebonde paipa panodiwa chemical inonzi dopamine. Handiti saka dopamine iyaya nekuda kwematambudziko aya unenge unawo aya handiti uwande hwedopamine huya hunobva hwaita ushoma. Inoshomeka nekuda kwediabetes, high blood pressure neheart diseases. Handitika ndo zvinoita kuti dopamine iyaya ite shoma. Pane inonziyo zvakare low sperm count. Handiti ukagarisa uchirasa urume hwako sababa handiti nhengo yako iyoyo inonetseka pakumira. But the time mamira inoita wagarisa usina kusangana namai nemamira inoita uchigara uchingosangana nemunhu every day zvinenge zvakasiyana. Handiti but kana uchingoriwo munhu unongoti wopa wasangana nemudzimai wako ndopazotangira aiwa inotomira zvakatosimba zvokuti chero usina kudya mushonga chero usina kumboita sechawaita unenge uchitori nepawa. Handimukona zvakare hama dzangu kugara uchimwa doro kana kusvita fodya zvakanyanyisa zviya handiti kana kusvita fodya kwenguva refu zvinokanganisa futi panhengo. Zvinokwanisa kuti mabhora anogona kudzoka kuita madiki kana kukurisa kuita mahombe. Handitika zvinokonzerwa futi nekumwa doro kana unoputa fodya kwenguva yakareba uye zvakare zvinopedza simba rekumira kwenhengo zvakare izvozvo doro nefodya kunyanya kuputa fodya nguva yakati rebei zvinhu futi zvinokanganisa kumira kwenhengo zvakaita zvakasimba izvozvozvo. Kana wanga wakambojaira mishonga iwe usati waita problem kana usina problem usashandisa mishonga nokuti hauri kungoti chete ungoti ndingofixa chete nokuti iwe hausati wamboita problem hausati wamboita sei uri kungonzwa chete daina nongotora mushonga chendaita sei ndashandisa. Zvinokuwadza futi izvozvo kushandisa mishonga zvakanyanya. 2 mishonga ine gauge ine chipimo yonyatsokuziva kuti aiyo kana ndichisa mushonga wangu ndoisa nechigeji ichi ndoisa nechipimo ichi tiri kubatana ipapo. Matambudziko tinokwanisa kumapedza nei kana dambudziko iri rinokwanisa kubetserana sei? Tora mazai kumaviri, mabhanana kumaviri, yogurt neice cream. Handitika wobva wazvisanganisa wobva wazvikanya unogona kungotora kana size yaunongoona chete kuti
kapu yangu isazozara ozvokudai so then woita sei wopwanya wosanganisa wozvikrasha zvoita sei zvoita mix zvinhu izvo ukagara uchizvidya zvinobatsira panhengo dzedu isu vana baba handitika chero unogona kuzviita kana ka1 kana kugara uchizviita kusvikira wanyatsokuona change manje kuti aiwa iko zvino handisina problem iya ndaimbosangana nayo unogona kutora zvakare lemon uchi necooking oil zvinhu zvinobatsira futi pakuita sei pakumira zvakanaka kwenhengo yedu vana baba malemon ako kana maviri womacheka wotora 3 kana 4 matablespoon euchi wotora 1 tablespoon yecooking oil wosanganisa right woisa pamoto moto yakwete moto yawo kuti bwata aiwa moto wokudzisa sadza kana istove ne mastove unongoisa pamoto pa average yayo ngoti uri kushinza sadza nditi zvinoita kusvikira zvoita porridge zvabatana handiti ka wobva waita seyako wobva watotanga kutodya zvako izvo kusvikira wanyatsa kuona kuti aiwa vamwe zvinongobvuma ka1 vamwe zvinogona kuita kana 2 times zvinongoenderana nekuti wazvitira kangani kana kuti nyama dzako dzadaira kangani but zvinokubatsira izvozvo kuti miri yedu nenhengo yedu zviite sei zvimire zvakanaka tora uchi 10 mapisi egarlic ginger unotora kapisi keginger kana kakasezvangoita chigumwa chino kapisi kana kechigumwa wotora kani kako kejinja nditi unotora garlic yako neginger wocheka woisa mupoto handiti wotora mukaka woisa zvakare mupoto meme wokwatisa then wokwatisa kuti mukaka uya usapera mbozi mukaka uya ndo uchazoparadzanisa mukaka neginger mapisi eginger aya mukaka woisa mukaka pawo pakanaka handitika wobva watora 4 matablespoon euchi handiti watora 4 matablespoon euchi wobva waita sei wobva wasanganisa uchi nemukaka wotanga kuita sei kudya kana nespoon kana kumwa kana kuita sei uchi nemukaka ndozvo zvasara zviri pazvo zvega then makwata magarlic neginger unenge wazvibvisa handitika then izvo unenge wazviita ka1 kana ugara uchingozviitawo izvo hazvina problem zvinhu zvaunogona kungoramba uchingozviita kana kungozviita kamwe chete wobva waita sei wobva watosiyana nazvo zvakadaro zvinobatsira futi system kuti system yedu iite sei miri yedu yana baba iite sei imire zvakanaka zvakare futi tine zvimwe zvikafu zvatofana kugara zvichidya like vana avocado nzungu munzi dzemanhanga steki watermelon mifushwa spinach brown bread nezvimwe zvikafu zvinotipa vitamin B fish nezvimwe zvakaita sei zvinokwanisa kutibatsira zvinotibatsira futi izvo zvikafu pakuita sei pakuti miviri yedu isimbe zvinobatsira futi pakusimbisa miviri nekusimbisa futi nhengo dzana baba imi madzimai handiti ndimi munofanira kusapota varume handitika kwete kuwanza pressure musawanza pressure kwa varume wenyu kuti pressure apa 2 ndime michipachi varume futi zvikafu zvamunoziva kuti izvi zvikafu zvinokanganisa system yekuti muzova muchinakirwa pabonde the type of rice white bread ndezvimwe zvikafu izvozvo zvinokanganisa futi system kusimbisa kwemiviri handiti varume hafangu vachiisirwa marice akawanda white bread yaiya kuvanhurume hachisi chikafu chakanaka kuvanhurume kuna vanga vasingatozivi izvozvo white bread hachisi chikafu chitori right kunana baba rice hachisi chikafu chitori right patori nezvikafu zvofange zvidyiwa nana baba na brown bread chingwa chebrown cheche aiwa ndo chingwa chana baba zvakare futi kuna imi vana baba handiti ngatiwanzei mvura yakanyanya handiti kuti unoti bwada aiwa step yana baba chainofanira kutoonekwa kuti aiwa apa paita zvababa handiti mvura chaiyo yakakosha paunosangana miti yatataura iyi handiti kana kuita masteps atachitaura aya zvinokubatsira futi chero step yako na power charinotonga kuti aiwa apa paita zvababa handitika saka zvinotibatsira tiri kukumbirawo kuti ngatibatsirani vana mai handiti pana mai vari kunzwawo batsirai varume venyu mombovatsvagirawo zvatataura izvi muchimbovabikirawo momboona kuti mumba hamuchinji here hatisi kuti ushandisa mamethod yese try your one method ukaona ukaita one method kana kwewiki kana kwemwedzi uchiona izvi zvinamba zvakadaro ndokwanosonasa kuchinja kwete kuti waita iyi zvinopedzera zvakutokukanganisa futi iwewe ngozika unoida kutozopedzera watowanjanjeri handiti but chinhu chakakosha manje chatinoita isusu ndechekuti ema iri kuvavira miti yayo ikakuwana ichitema muti ema inokusunga ina vanhu vanokwanisa kukumura muti sezvaita kunana mbare kumusika uku mupedza namo vari kwandoziva ikoko dzese maguta esatira kunotori nekunotengeswa makwati kwaunokwanisa kuinda ikoko unoita sei unobatsirwa saka nhasi ndauya aiwaka vana baba vanimokuona manje saka ipapapa ndo patave tibatsirani handiti kuti misana iyi ngaisimbe tisukwe simbi dzese dzemukati umu dzigare dzakaita sei kakakaka kana zvazvoda kana uchimboya pakira waso zokuti ukasangana namai sofanira kuti zvifaiti namai zokuti chero vega unofanira kuti hai nhasi baba mhene kuti vandifungirei ndo zvatiri kuda panapa kuti aiwaka simbi ngainyatsokuita simbi chadzo simbi dzebasa
Zvokutoona vanofanira kushamisika kuti aiwa kunhasi chii chaitika nhasi handitika. Saka right nhasi toda kuti ndikupei miti inokwanisa kutibetsera, inokwanisa kutiyamura katiri panguva yedu iya yekuita basa nebasa nditi. Kana miti yatokwanisa kugara tichiita sei tichishandisa. Saka kune vana vasingaizivi bvunzai. Munopedzisira matora miti isiriyo mukazvikuwadza. Kuti mukapinda namatambudziko endai munobvunza kunana chiremba vanoziva miti vanotengesa miti kumisika uko. Munonobvunza miti yekuti ndiri kutsvakawo miti unonzi zvakati handiti. Saka makwenzi anotibatsira kuti urume huite sei usimbe. Kana kune vai vanobudisa urume ushoma zvinoita sei zvinobatsira. 2 zvakare makwenzi aya anobatsirawo patime yatinoita yekuti tikangoita 3 minutes kudai so tatopedza, kudai so kungodzira kudai so tatopedza. Makwenzi aya anotibatsira panguva idzo dziya dzatiri panguva iye. Anotibatsira muviri medu kuti muviri wedu isimbe, kusukwa muviri, kusukwa tsvina inenge iri matiri anobatsira futi zvakare makwenzi aya. Saka zvonoita ukaona makwenzi aya handitika. Waona makwenzi aya ipapo paunotomapiwa nemunhu anotova nawe anotokuudza mashandisirwo nekusanganiswa inosanganiswa imwe haitosanganiswa imwe nemwe inozvimirira yega. Inotongoti wega wakadaro unokwanisa kutongoishandisa uri 1 handiti. Kuisa muporiji kana kuisa mvura yekumwa kana maheu kana pai handiti inotoshandisa. Saka bvunzai, musashandisa musingoti ndangowana mugondorosi modai so handitika. Vakasosunungwa vanotibvunza amazuva echidhumbeni, ndakaona kamutoya makataurawo toshandisa sei nenzira dzipi. Unawo wakaubata mbozi ipapo pakutsanangura apa. Vamwe vanofungudza kuti masikitsa tichitaya aiwa tikutoyambutsa vanhu tichitobatsirana tichitaura kuti isusu vana sekuru vedu pavakashayika vati pamabhuku ekutaura kuti nyorai, taitisina kana basa nazvo. The time yataiudzwa kuti aiwa nyorai mishonga iyi muzokwanisa kuzvibatsirawo nekubatsira. Saka iko zvino manje takutanga kuzofunga kuti paipatanyoreswa mabhuku paichinyora kuti mushonga wakati unobatsira zvakati, mushonga unobatsira zvakati. Saka vazhinji vafungidzira masikitsi, but kune avo vanoita sevanonzwisisa endai munobvunza kumisika kumbare uko kuti mushonga wakati ndaudzwa nasekuru Gokwe kuti pane mushonga unonzi zvakati, ndazvinzi mvhuka ndazva mushonga unonzi mugondorosi. Bvunzai handitika. Mudena tsindi unoshanda sei Gogo anokuudzai. Kana zvanetsa unotsvaga muti wawe wanawo wazva zveshuwa ndapiwa nauyu handitika. Anenge atone matsamba ekutengesa muti. Kwete kuti unozvicherera wega, unotonotsvaka muti uya. Vazhinji vacho vanenge vakatokwiya zvokuti ungotora muti uya wotoita sei wotongoisa muporiji kana maheu wotokwanisa kumwa. Chatoke chisimbi. Imwe vamwe inokurumidza kudaira, vamwe inonoka. Saka toda tinge tichibatsirana. Wana utozoti right. Unotonzwa kuti nhasi wanzwawo sei. Mai vanzwawo sei muchibvunzana iyo chero vamwe vanozoti ndikazodza amai yokumba kuti amai anotora vachitokubvunza kuti nhasi kozvaita sei nhasi aiwa nhasi ka chii chaitika. Utozoti aiwa sekuru Gokwe vakataura paimazuva echidhumbeni kuti aiwa kahwanaka handitika. Saka toda kubatsirana tichienda tichidzidzisana pakurarama apa. Amukuona manje. Saka ndinokutendai chiti stay creative, subscribe, stay creative.